pamusoro tinochingamidzana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kukurukura nhaurwa yekuti nemhaka yedu tichifanirwa kuramba tichingokanda fodya pasi chero zvimwe zvatinge tichikumbirira zvisina kubuda sematarisiro atinenge takaita. Regai tipinde muchirongwa chedu ichi. Tinofanirwa kuramba tichikanda fodya pasi nekuti tinofanirwa kuziva kuti tine vadzimu vane rudo. Vadzimu vatiinavo havasi vadzimu vanofarira kuona tichitambura, havasi vadzimu vanofarira kuona tichishupika. Tine vadzimu vane rudo vanofarira kuona kubudirira kwedu. Pane zvinhu zvakawanda zvatinopiwa, pane zvinhu zvakawanda zvatinogamuchidzwa tisina kumbokanda fodya pasi, tisina kumbokumbira. Pane hondo dzinorwiwa, pane hondo dzatakarwirwa kubva kwadziri isu tisingazivi, isu tisina kuona. Pane njodzi dzakapfuura dzatisina kumboona kuti njodzi idzi dzakapfudzwa nevadzimu. Nemhaka yeizvozvo tinofanirwa kuramba tichingokanda fodya pasi, nekuti ndiyo tsika yedu yechivanhu yekumbopota tichipa vadzimu vedu fodya, tichipa vadzimu vedu doro. Inhaurwa yechivanhu yekutenda zvimwe zvatinoitirwa nevadzimu tisina kumbokumbira. Saka tinofanirwa kuramba tichingokanda fodya pasi chero zvimwe zvatinenge tichivavarira zvisiri kubuda sematarisiro atinenge takaita. Kune vamwe vedu mabasa atinawo hatina kumbomakumbirira. Humwe upenyu hwatiri kurarama hatina kumbokumbirira. Dzimwe nzvimbo dzatakasvika kwadziri hatina kumbozvikumbirira. Zvinhu zvakaitwa nerudo rwevadzimu, zvinhu zvakaitwa nevadzimu vachiti tiri kupa vazukuru vedu, chero hazvo isu tanga tisina kumbozvikumbirira zvinhu izvozvo. Zvinofanirwa kutenda. Vadzimu vedu havafaniri kusvika pakupanga fodya, vadzimu vedu havafaniri kusvika pakupanga doro isu tiripo vazukuru vavo, nekuti vane zvakawanda zvavanotiitira tisina kukumbira. Chimwezve chatinofanira kuziva ndechekuti kumatare ari kumusoro kumatenga tine vamiririri vedu, varevereri vedu, vanorevererawo nhaurwa dzatinenge tichiuya nadzo mberi kwedare. Tine vadzimu vanotireverera kumatare ari kumusoro kumatenga. Tine vadzimu pamwe rinenge richitova dare rekwamai, pamwe richitongova dare rekwambuya, pamwe ndibaba vari mukati mematare edu vakashayika tikavadzora, vanenge vava varevereri vedu kumatare ari kumusoro kumatenga. Patinoramba tichikanda fodya pasi tichikumbira, varevereri vedu vanorambawo vachiyeuchidza matare. Makazoti chiiko nenhaurwa yemwana wangu? Makazoti chiiko nenhaurwa yemuzukuru wangu? Tine varevereri variko kumatare. Ndosaka tichifanirwa kuramba tichingokanda fodya pasi, nokuti tine varevereri variko vanorambawo vachiyeuchidza dare, vachimira nesu pazvinhu zvatinoramba tichichema. Hazvina mhosva kuti ungava mwedzi wapfuura zvandiri kuda zvisati zvabuda, hazvina mhosva kuti ringava gore rapfuura zvandinoda zvisati zvabuda, kana kuti vamwe tatiwa nemakore pane zvinhu zvatiri kuchema, vamwe tiri kuda kuroorwa hatisati taroorwa. Tinofanirwa kuramba tichingokanda fodya pasi, varevereri vedu vanongoramba vachiyeuchidza dare. Makazoti chiiko? Tinozviziva chokwadi, pane nhaurwa dzisati dzamira zvakanaka, asi muzukuru wangu uchagadzirisa, asi mwana wangu uchagadzirisa. Madii mangoti apa mamupfuudzawo apa, madii mangoti mamupawo imba yaari kutsvaka, madii mangoti mamupawo basa raari kutsvaka. Hongu pane nhaurwa dzakadai asi dzichagadziriswa, madii mangoti apa apfuure. Tine varevereri vedu vari kumatare ari kumusoro kumatenga. Patinongoramba tichichema, vanongorambawo vachingoonawo misodzi yedu, vachiramba vachingochemawo nematare ari kumusoro kumatenga. Rimwe zuva, one day will be one day. Hazvidi kuora moyo, hazvidi kurasa mbereko. Zvinoda kuti tirambe tiri pamberi pana sekuru, tiri pamberi pana mbuya,
tiri pamberi pematare ari kumusoro kumatenga. Nerimwe ramazuva zvatinochema zvichanzwikwa. Ini ndinogarotaura kuti ndakamboita nguva yakareba imwe yandakatambura zvekuti ndakambobvunza kuti ko chinangwa changu chekurarama ndechei. Ndasvika mukati mematambudziko, ndakambotaura ndikati ndakaita 1.5 years ndiri kunzvimbo yeBulawayo, ndiri mukati mekunetseka, ndiri mukati mekutambura, asi handina kurega kukanda fodya pasi. Ndaingochema kunana sekuru ndichiti imi muchandizarurira gwara, nerimwe ramazuva zvinhu zvangu zvichamira nenzira yakanaka. Ndosaka ndichiti tinofanwa kuramba tichingokanda fodya pasi, nekuti varevereri vedu ivavo vanoona kuchema kwedu, vanotora neuro dzedu vachidzisvisawo kumatare ari kumusoro kumatenga, vachichemawo nesu, vachitirevererawo panhaurwa dzatinenge tiri kuchema. Imwe nhaurwa yatofanira kuziva ndekuti matare edu anogona kusabuda nepamusoro pedzimwe mhosva dzatakaitira matare iwawo. Ndakazvitaura muchirongwa chapfuura. Asi kana tikaramba tichingokanda fodya pasi, fodya inogona zvekare kushanda semumwe muripo wekuripa mhosva iyoyo. Regai ndikutsanangurirei ipapapo. Patinoramba tichikanda fodya pasi, zvinhu zvedu zvichiramba kubuda nepamusoro pedzimwe mhosva dzatakaparira pamwe matare iwawo vana sekuru nana mbuya. Patinoramba tichikanda fodya pasi, varevereri vedu vaya vanogona kutora fodya iyoyo vonoreverera nhaurwa dzedu vakabata fodya iyoyo kuti hunaika muzukuru wenyu, ndiye muzukuru anokupai chibako. Pamunopanga fodya, pamunonzwa havi yekuda fodya, muzukuru anokupai fodya ndiyeyo muzukuru ari kuchema uyu. Handiti munotambirawo fodya yake, handiti makambotambirawo fodya yake, chingonzwaiwo kuchema kwake, ndiye muzukuru wenyu anokupai fodya. Matare ari kumusoro kumatenga anogona kugamuchira fodya iyoyo yoita semuripo pane dzimwe nhaurwa dzatinenge tichikanganisira matare ari kumusoro kumatenga. Nhaurwa dzinenge dzakasunga matare edu dzinogona kusunungurwa nefodya iyo yatinenge tichikandira nasekuru. Varevereri vedu vachitora fodya iyoyo vachiti chingotambirawo fodya yemuzukuru. Ndozviziva hongu muzukuru wedu ane nhaurwa dzaanadzo, ane zvivi zvaakaita, ane zvaakakanganisa mukati mematare, asi chingotambirawo fodya yake, mumunzwewo, mumusunungure pane zvaanenge ari kuchema. Fodya inogona kushanda semuripo. Chimwezve chinoita kuti tirambe tichikanda fodya pasi ndechekuti tinofanirwa kutaridza stubborn faith. Tinofanirwa kutaridza chivimbo chepamusoro-soro chekuti kunana sekuru hakuna kumwe kwandingaenda vana sekuru, ndinototi ndiuye kwamuri. Kwamuri vana sekuru ndiko kwandichavhurirwa matare angu. Kwamuri vana sekuru ndimi muchanditsvakira basa randiri kutsvaka. Imi vana sekuru mukasasumuka, mukasarwa hondo iyi, chokwadi ndinoparara. Kutaridza stubborn faith kunana sekuru, kutaridza stubborn faith kunana mbuya, kutaridza stubborn faith kumatare ari kumusoro kumatenga. Saka kuramba tichikanda fodya pasi, kutaridza that stubborn faith yokuti hakuna kwandinoenda, ndinototi ndiuye kwamuri vadzimu vangu. Imi ndimi munoziva zvandiri kutsvaka, imi ndimi munoona zviri mberi. Honai hondo yandakatarisana nayo vana sekuru, tarisai hondo yandakatarisana nayo nhai vana mbuya. Kana imi mukasamira ndichatova chiseko chenyika. Kana imi mukasamira neni, nyika yese ichafamba ichikusekai kuti muzukuru wenyu uyu honai rave rombe. Saka ndinototi ndiuye kwamuri vana sekuru, ndinototarisana nemi vana sekuru kuti imi ndimi muchandisunungura munhaurwa yangu. Tiri kutaura nhaurwa yekutaridza a stubborn faith, yokuti hakuna kumwe kwandingaenda. Imi ndimi muchatopedza dambudziko rangu.
Saka tinoramba tichikanda fodya pasi tichitaridza that stubborn faith. Ndanga ndiri kutaura nhaurwa yangu ye1.5 years. Hazvina kuperera ipapo. Ndichibva ipapo ndichienda pamwe. Ndakanopedza zvekare gore. Zvinhu zvisiri kufamba. But ndichitaridza that stubborn faith yekuti nzira iyi yandiri kufamba iyi ndiyo nzira yamakati ndifambi. Zvino imi ndimo munoziva mafambirwo ainoitwa. Kana imi mukasafamba neni papa, ndichangoramba ndiri pandiri. Fungai kuti paunoita 1.5 years uri kunzvimbo iri kure, zvekuraramisa nazvo zvichinetsa. Ndakambotaura ndikati ndakasvika pakurarama nekutema huni, asi handina kurega kukanda fodya pasi. Ndakaramba ndichingokanda fodya pasi ndichiti imi ndimi munoziva kuti ndichabuda sei munhau dzandinadzo idzi. Imi ndimi munoziva kuti dare renyu iri richabatwa nenzira ipi. Tiri kutaura nhaurwa yekuva nestubborn faith, yokuziva kuti hakuna kumwe kwaunoona ruyamuro. Unofanirwa kuudza vanasekuru kuti anasekuru ndatouya kwamuri, imi ndimi munokwanisa kundiyambutsapo. That is stubborn faith. Haikona kuisa faith mumakwenzi, nokuti vazhinji vanozopedzisira vaisa faith yavo, the wall of their faith mumakwenzi, kana the wall of their faith kuvanhu vari kuvabetsera. Hongu madzisahwira ariko, hongu makwenzi ariko, asi kana vanasekuru vakasasimuka, makwenzi iwayo haana zvaanoshanda. Kuti gwenzi rishande, kuti dare rako ripfuure, kuti dare rako rimire zvakanaka, vanasekuru nanambuya vanofanirwa kusumuka. Ndiri kuti vadzimu vako ndivo vanofanirwa kutungamirira dare rako. Dare rako haritungamirirwi nemakwenzi, dare rako rotungamirirwa nanasekuru. Saka zvakakosha kuti vanasekuru vavo urambe uchidzokera kwavari, nokuti ndivo vanofanirwa kusumuka. Vanambuya ivavo ndivo vanofanirwa kusumuka. Kana vakatsasimuka iwe chitsvaka imba iyoyo chero ukapuwa makwenzi akaita sei, imba iyoyo haimbomiri, imba iyoyo haumboiwani, haumbofi wakavakadumba. Kuti utovakadumba ndokunge vadzimu vasimuka. Inhau yekuva nestubborn faith kuvadzimu vedu, kuziva mamiriro akaita matare. Hongu makwenzi ariko, asi tinototi tipire. Chero uchipinda mukati medare, tinototi titaure nevekwako kuti honai muzukuru wenyu auya uyu ari kutsvaga ruyamuro. Hongu tichamupa makwenzi, asi imi tungamirirai. Makatsigirwa nemakwenzi atiri kumupaya. Chero tikapa makwenzi akasimba sei, imi mukasasumuka mukasatungamira, makwenzi wao haashandi. Chinhu chinoshanda chega, gwenzi rinoshanda rega, mushonga unoshanda wega pasina vanasekuru unenge wava wokuromba. Kuromba ndiko kwokuti vanasekuru havapindiri, makwenzi iyayo kuromba oshanda ega. Asi kuromba takati kune ropa mukati. Kana tichida zvinhu zvinanasekuru, vanasekuru vanotungamira. Tichida zvinhu zvinanambuya, vanambuya vanotungamira. Tichida zvinhu zvevadzimu, vadzimu vedu ndo vanofanirwa kutungamira. So tinofanirwa kutaridza that stubborn faith kwavari, kuti imi ndimi munofanirwa kutungamira, nekuramba tichidzokera kwavari. Chero zvinhu zvakaoma, asi tinoramba tichidzokera kwavari. Zvinhu zvinozobva zvapedzisira zvapinda mugwara. Ndicho chirongwa chatakachitaura nhasi. Tanga tichitaura nenhauro yekuti sei tichifanira kuramba tichikanda fodya pasi. Ndataura ndikati tinofanira kutenda vadzimu vedu nezvavanotiitira. Ndikati zvezvakare kumatenga kune varevereri vedu, saka tinofanira kuramba tichikanda fodya pasi. Varevereri vedu vachingorambawo vachitora nhaurwa dzedu vachitirevererera kumatare ari kumusoro kumatenga. Ndati zvakare tinofanira kutaridza a stubborn faith, kutaridza a stubborn faith kunana sekuru, kutaridza a stubborn faith kunana mbuya, kutaridza a stubborn faith kuvadzimu vedu. Ndikati zvekare fodya inogona kushanda semuripo. Tinogona kuripa kabisira nefodya, tinogona kuripa kabisira nekukanda fodya pasi, fodya yedu yozogamuchirwa. Vadzimu vedu votikanganwira zvimwe zvatinenge takatadza mukati mematare, nekuti tisu tinenge tiri kupa vanasekuru nanambuya fodya. Umqambisi the African teacher, ndatenda.